Yesu vafambi apo tinoenda pasipo. Asimuponesi achazouyaze kutonga umambo wakeo. Ariku uyane kukasika Yesu je arikudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Yesu ouya. Makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu. Vachazarurwa zve vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu. Ariku uya nekukasika Jesu zve arikudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Vaponeswivo vachava pasi rese, vanamate mambo wedenga. Ariku uya nekukasika Jesu je arikudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, ameni je haleluya. Nekudawira tichasvika. Namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga. Ariku uya nekukasika Jesu zve arikudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Ariku uya nekukasika Jesu zve arikudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Mangwana nakanaka vana vaMwari, tinokuchingamidzai muchirongwa chedu chinonzi Lord in the Morning. Tichaverenga vhesi redu ratinoverenga mangwanani oga oga. Psalms chapter 5 verse 3. My Lord, my voice shall you hear in the morning, O Lord. In the morning will I direct my prayer unto you and will look up. Ngatinamatei. Kunaisha akatendeka Jehovha wangu mchene, tinokutendai nenguva ino yamatitendera kuti tinzwe shoko renyu. Maraba mchene, you have given us another opportunity to make our lives right with you. Taurai kwatiri Mwari, amusati mambotiunganidza, musina chekutaura kwatiri. Muzita raJesu Kristu tonamata. Amen. Mangwana nakanaka vana vaMwari. Tinokutendai kuti matsangana nesu pachirongwa Lord in the Morning. Kune vanofarira sermon titles. Sermon title yedu inonzi usakanganwi chitsidzo. Kazhinji kana vanhu vachirorana, kana ndakambotereresa zvakanaka kumuchato yandakaenda, there are vows that people normally make. And kazhinji kacho, vow rinotyisa pane zvese is till death do us part. Nekuti you realize kuti in a marriage setup, pane zvakawanda zvichaitika. Kazhinji kacho when people are doing those vows, they are often blinded by excitement and a lot of things. It is only munhu amukati akurealize kuti pashaikwa mwana paitika zvakati, murume adzingwa basa zvinhu zvakati zvakaitika. And then those vows begin to make sense.
Tichabva taenda muBhayibheri tonotarisa another marriage. Tobva taona kuti were they able to sustain their marriage vows against the challenge that they faced. Musakanganwe sermon title yedu iri kunzi usakanganwe chitsidzo. Handei pana Luke chapter 1 verse 5 inobva yati, there was in the days of Herod the king of Judah a certain priest named Zechariah of the house of Abina, and his wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. Tisati taenda kure tichingotanga neintroduction tikubva taona kuti vanhu ava, the husband is a priest and the wife is of a priestly family of the lineage of Aaron. You then realize kuti kazhinji katinotaura nemayouth chitiroora naye vematongo, and kazhinji kacho havazvinzwisise. Kana wakambonzwa statement inowanzi yadadwa nemayouth vachiri kuonererwa vasati varealiza the reality of marriage. Zvinonzi mwoyo muti unomera paunoda. Chero ukamera pamuti so long kurorwa so long kuchata. Zvinozotanga kumake sense wamo marriage. Wakurealiza kuti father-in-law when he comes home panenge pasina kumira zvakanaka. There can only be a third strand. There can only be one third strand in a marriage. Kana asiri Mwari ziva kuti father-in-law wako ari kuuya. Tobva taramba chidzika nenyaya yedu inobva yati, and they were both righteous before God. Kana pane nyaya inonakidza ndeyekuti both husband and wife are said to be righteous before God. Izvozvo mukatiresa, it is often a rare combination. Mukaona elder vachida zvechechi, idi maidhokas vanenge vari kumba kwacho vanenge vachiuya kuchechi na11 vobva vabuda 30 minutes later vobva wana dedication ine murume vobva vashaya kuti kuapa zvinombofamba sei vari kurasana papi. Kana maidhokas vakada zvechechi, idi zivai kuti baba chechi navo zvezvitizana in opposite direction vanenge vachishuta mafirimu anogara akadaro vobva vashaya kuti zviri kumbofamba sei, zviri kurasana papi. Mayuthi muzuva ranhasi nichabva ndakuudzai zvakakosha kuroora navematongo. Chero mukasazvinzwisisa nhasi muchazvinzwisisa gare gare. I would rather have murume wekuti ndikachema pamberi paMwari iye anonzwa kakutsiurika, ndikamuudza kuti bhebhi ndiri kukunamatira, anobva aziva kuti muchinda ari kumusoro kudenga akadzikira panapa zvina kumira zvakanaka, ane kakutya nekuvhunduka kariko. Ndinzwisisei mayouth, I am not saying men and women in church are perfect, but even munhu asiri perfect anotya Mwari than kuva an imperfect being asinei naMwari. Tikaramba tichidzika tinobva tanzi walking in all the commandments and audiences of the Lord, blameless. Kana muchiramba muchifamba nenyaya iyi, you realize kuti Bhaibheri riri kuramba richinatsurudza mhuri iyi. Sezvandambokuudzai, this is a very rare combination, because chero ndikada kufamba muBhaibheri ndikanozorera pana Abraham, muchabva marealiza kuti Abraham anenge aida Mwari kudarika mukadzi wake. Kana mukaona mafirimu aishutiwa, mukadzi wake was the main source. Tikaramba tichifamba muchabva marealiza kuti izvoni it is a rare combination kuona both husband and wife vachida Mwari zvakadaro. Ndinobva ndaimagina makuseni baba Zekaraya vamuka vachiimba tenzi ndoimba zvepamangwanani, mai vachidavirira nekusaidi nekazvike kuti denga rinobva rada kugaramo. Mumwe munyoro wandinofarira anobva ati, our homes are meant to be a little heaven. Ndiri kuona maangels achiinkambasa imba iyi zvichinakidza zvichitapira. Ndobva ndaenda futi kune imwe mhuri ine same setup, baba vakuseni vakamuka vachimba tenzi ndoimba, mai vanobva vatanga kuimba ndinoda juzi rangu. Unobva wana kuti discord iri mumba munyika haina kumira zvakanaka. Ukaona mai vakasumuka makuseni mune imwe imba yekuti vari kumuka vachiti nhasi Sabata mutenzi ngakudzwe, baba vanobva ati rangu ndorida richipisa, make sure by 12 uri panapa. Mai vachitarisa wachi kuchechi hana inenge chirova kuti muparidzi wadiwa pedza nakota 2 ndinzwe mharidzo kusvika yapera nekuti kumba kwangu hakuna kumira zvakanaka. A rare combination. Kana chikudzai mayouth, ronanai vematongo
muchazvinzwisisa gare gare. Tinobva tati tidzika nenyaya yacho, tobva taanzosvika manje paclimax yenyaya inobva yati, and they had no children because Elizabeth was barren and they both were now well advanced in years. Mukatarisa nyaya iri kutaurwa apa, muchabva marealize kuti munhu ari kunzi ari barren is Elizabeth. Zechariah hatina kunzwa ubarren hwake, implying kuti Zechariah dai akada kunoita mwana pasaidi ini zvaibuda nekuti zvake zvakamira zvakanaka. Tikadzokera mubhaibheri muchabva marealize kuti there are a lot of couples vakaenda through this same thing, but Jehovah ngakudzwe for such families that know kuti mhuri aidefinwe nekuvapo nekusavapo kwemwana, but mhuri inodefinwa nemavows atakaita before God to honor them even when it seems impossible. Tikaenda for example kune mhuri yaAbraham. Abraham hatizi ubarren hwake, munhu aive barren ndiSara, ndopanozobuda nyaya dzaHagai kana makambofamba nesu. Tofamba toenda paissue yaJacob. Jacob was not barren nekuti Leah is a living testimony nekuti baba vanozvara, but Rachel anoti hazvina kumira zvakanaka. Rachel anobva pa handmaiden wake kuna Jacob. Tikafamba futi nayo tinobva tasvika pane imwe mhuri inonzi mhuri yekwana Samuel. Baba vakatora mukadzi wechipiri nekuti he was not barren, anga ne problem ndi Hannah. Saka ndinotenda Mwari kuti there are still families that regardless of my situations avari kufeisa vanoramba vachiti I will remain faithful to the vows because I made them not unto men but before a living God. Chandinozoda ndechekudaiso, Mwari ndimwari anorangarira when you are faithful. God is also faithful when you are faithful. Ndoda ngokuudzai mayouth muzuva ranhasi, zvakakukosherai kuziva one kuti zvakakosha sei kurorana vematongo. Two, kuziva kuti when you make those vows they are not based hazi mavows ekuti unozoti mangwana ndadii ndambodai kana kuti ndambodai. There were vows that we are supposed kuramba takamira paari even when we can justify our actions. But here is a family yekuti vanoti tinoramba takamira chero kuri kuti Mwari ati hatizi kuzoita mwana zvakanaka zvakadaro, tinoramba tiri a family takadaro. Muzuva ranhasi God is looking for families such as this. Pavakachata kana kuti pavakaroorana Zacharias naElizabeth vaisatarisira kuti mumba mavo muchange muine maproblems akafanana nekushayika kwemwana, just like any other couple. Hakuna munhu anoti achiita chitsidzo oziva kana kuti oita preempt maproblems achawanikwa ari mumarriage. Teerera mwana waMwari, Zacharias naElizabeth kunyangwe nevakanga vasina kuziva zvavakanga vachasangana navo, at the time that they met barrenness, they did not forsake the vow yavakanga vaita. Now tikaenda kuna Ephesians chapter 5 verse 32. Paul anoti achitaura of the marriage relation. Oh, but this is a great mystery, but I speak of Christ and the church. Saka kana tichitaurwa about the marriage relation, Paul anoti ndinotaura zvepamusoro paKristu nesangano. Ndinotaura pamusoro the relationship yaKristu nesangano. Saka now tikadzokera isusu kuna Numeri chapter 30 verse 2. Inobve yatiyo kana munhu achinge apikira Jehovha mhiko kana kuzvisunga nokupika, haafaniri kushandura shoko rake, unofanira kuita zvose zvakabuda mumuromo make. Now teerera mwana waMwari, the church is made of members, which members we are part of. Isusu patikadecida kufamba naKristu takaita mhiko yekuti taakuda kufamba naKristu and we want to follow him and we want to do right. And kuna 2 Corinthians chapter 11 verse 2, Paul achitaura, oh, but for I'm jealous over you with godly jealous, for I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ. Ska kana members esangano kana kuti sangano kana richipuwa kuna Kristu rinofanira kunge rakachena.
kuchena nekuti kudii nekuti takaita mhiko kuti tiri kuda kufamba naKristu and we want to follow this Christ and we want to do right. Pamhiko yedu yatakaita tikati Kristu zvatakusarudzai, no matter what happens we will do the right. And on his part Christ has remained faithful to the marriage vow. Remember tichiverenga isusu kuna Isaiah anobva ataura kuti can a mother forget her suckling child? Obva ati no, even if she may forget, but I will not forget you because I have written you on the palm of my fingers. Saka Kristu nokuda kwekuti wakada sangana, nokuda kwekuti wakatida, he will not forget us and he will remain faithful to the marriage vow. Paul achitonyora kuna Romans chapter 8 pavhesi ya 35 obva abvunza oti who can separate us from the love of God? Obva atanga kubvunza shall famine, shall persecution, obva apa zvinhu zvakawanda oti no, in all these things we are more than conquerors through Christ who loved us. Now ukada kuti zvinhu zvinolistwa naPauro, zvinhu zvakaita sana hanga nana famine, zvinhu zvekuti kuchirungu kana tichibvunza tingati what shall separate. But Paul, when he uses the word who, when Paul uses the word who, he is mentioning or referring to an individual or a persona. Now kana Pauro achitaura kuna Romans chapter 8 pavhesi ya 28 anobva ati iye all things work together for the good of those who love the Lord, we have been called according to his purpose. And then oenda pavhesi ya 35 obva ati who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword, as it is written, for thy sake we are killed all day long, we are accounted as sheep for the slaughter. As it is written, for thy sake we are killed all day long, we are accounted as sheep for the slaughter. Saka Pauro ari kutoti on his part Kristu akatsidzira kuti there is nothing that will separate us from his love. He will remain faithful to the vow yekuti isu tifambe naye. But not only that, Pauro kana achinyora anoti who shall separate us, but obva alista zvinhu. So things like famine and pestilence and sword, those are things or objects that will say to what. But kana ari an individual ndiye watingati who. So in other words, Paulo is saying nyangwe pakanzi pachauya munhu hakuna munhu kudenga nepasi who can separate us from the vow yaKristu yekuti anoda kuti ade sangano rake. But now the question is, on our part, what are we going to do? Takati Kristu tinomuda tikabhabhatidzwa, and when we were baptized we made a vow to follow Christ. The question is, are we going to remain faithful to the vow? Ticharamba here tiri faithful kuchitsidzo chatakaita? Ticharegera here kukanganwa mhiko yedu yatakaita yekuti tichateerera Kristu mazuva ose eupenyu hwedu? Now Matthew chapter 6 pavhesi ya 33 Mateo obva ati, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Yes, at baptism taifara tikaita mavows ekuti tichafamba naKristu, but in our relationship with Christ and in our walk with Christ, it is possible that even after seeking righteousness, we are not going to get the things. Are we going to remain faithful to our relationship with Christ? Kana takufamba naKristu pada mabasa achashayika, tichava nebarrenness yemabasa nekuda kwekuti zvimwe zvinhu tinogona kuzvishaya. In our walk with Christ, it is possible that we may have a barrenness yekushayikirwa nemaspouses. Are we going to remain faithful like what Zacharias did? In our relationship with Christ, it is possible that we are going to have a barrenness yekushayiwa the right partner to marry us. Are we going to remain faithful to our marriage vow? Are we going
to say like the singer, I will follow thee, my Savior, wheresoever my Lord may be. Where you go, Lord, I will follow. Surely I will follow thee. Tichaite resemimbi to say, anywhere with Jesus I can safely go. Kana zvinhu zvisisina kumira mushe. In our relationship with Christ, ticharamba here takatsika pachitsidzo chatakaita chekuti we want to follow Christ. Nekuda kwekuti ukatarisa Zacharias na Elizabeth, Bible rati, they were well stricken in age. Havana kuputsa chitsidzo chavo kunyangweni vakachembera vasina mwana. Saka it is possible kuti kunyangweni tinogona kuchembera without getting a manifestation of the blessings that we expected in our relationship with Christ. But we are not to repine, we are not to worry. We are not to go back, but we are to go forward and still trust kuti uyu Mwari achatichengetedza. Nekuda kwekuti kudi, nekuda kwekuti those who are faithful to the marriage vow, zvakazarwa anobva ataura oti tose tinokokwa to the marriage supper of the Lamb. Saka there is going to be a day, there is coming a day in the future when the Savior shall descend and take those who love him, who have been faithful to this vow, and there shall be a celebration yekupemberera avo vanoda Kristu, and everyone is called to the marriage supper of the Lamb. But it is only for those who are going to remain faithful, for those who are saying, for those who are going to say, Mwari, through the valley and through the mountain tops, wherever you are, we are going to follow you. Saka ndinokukoka muteereri mukati memangwanani anu kuti just like Zacharias was faithful to his barren Elizabeth, tirambe takamira pachitsidzo chatakapa kuna Kristu, kuti whatever may happen to us, we may remain faithful kune chitsidzo chatakapa, so that when the Savior will descend, we may be accounted of as worthy to be saved. So mukati memangwanani anu ndinokudana iwe newe kuti patinenge tichifamba in our Christian journey, things may not seem right, things may not always be well, things may go wrong, things may go in a different direction than we expected to, but kune chitsidzo chatakaita chekuti tichamutevera muponesi. Iye muponesi akatotsidzawo on his side that he will be faithful to this vow. Iwe uchakanganwa here chitsidzo kana kuti ucharamba wakamira pachokwadi chekuda Kristu. Dai Ishe vatibatsira, dai Ishe vatikomborera, that we may remain faithful to him even if it means we may be barren. May the Lord bless us and may the Lord keep us. We shall pray. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai mukati memangwanani ano. When we repented and confessed our sins, we decided to walk with you. Pane zvimwe zvinhu zvinotiremera mukati meupenyu zvinogona kuita kuti tikanganwe the vow yatakaita nemiKristu, asi mwoyo yedu inokudai, tinoda kukuteverai. Chitibatsirai kuramba takamira pachokwadi chenyu. Ndizvo pamunoonekwa Jesu tinowanikwa tiri pakati pevanhu vachaponeswa. Uyu ndiwo munamato wedu muzita raJesu muponesi. Amen. Uyayimbuzi umtene zazanyi moyo wangu, uyanyiwo zvindo pano zazanyi moyo wangu, uyanyi zazanyi Jesu ne mutawenyu, uyanyiwo zvindo pano zazanyi moyo wangu, munokwanisa kuzadza moyo wesewo wangu, asi ndinokuda imwi kuzadza moyo wangu, uyanyizadzanyi Jesu ne mutawenyu, uyanyiwo zvindo pano zadzanyi
peri zadzanyi moyo wangu, uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu, uyaniwo zvinopano zadzanyi moyo wangu, uyanyi munjichenure nyara dzamoyo wangu, zvino muri kuitawo kuzadza moyo wangu, uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu, uyanyiwo zvinopano zadzanyi moyo wangu, uyanyi